Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Quinta Delicious vomwe nyika vachidedzera kuti Madam Boss vari kupa chikafu changoni kuna Seviknel. Tererai munzwe. How is Philly? How is Philly Stars and Madam Boss? Vanhu vanga vachiseka vachiti Madam Boss vakakungurutsa show. Imi, you know Zimbabwe now. People are active on social media. But the real story is when you go on the ground, unokungurutsa. At least kwakauya vanata once. Madam Boss anofamba nevarumika. Exactly. Kureenda rakubatidza kuti ndikubhoresei unoenda kuti takautodudunuka. Ndinambona wakadzi makapana akaona wakadzi kuya. Unandifamba nevarume kufamba nevarume kuda kumurume wacho makamona ngari kumberi. I miss you too. Azi kunakira svoto nai ndashaya filita nai masikana nchira ngazosviri filita. Ndashaya kana filita. Ndashaya kana filita ipo vanhu. Ndaza zvimitsanga. Mira. Usindoka vata zamitsanga. Vayanga vakandona nichiputa vanonzwa vanobvanzwa kupweta nonoputireko uchiziva kuti une AIDS. Vayanga vadi kuti ndipute. Yaramba wadzi nditete. Mai vanga vadi kuti ndipute. But nemastress edu aya ndofanira kutoputa. Aimukozvadi. Mirai mbuka dzamudzanga. Mirai mama we. Kozi ndakasakubatidza kazvinzi kuite pano. Wavira. So you know what? I was just looking at like what was happening to this event here, Tyra. So, you know, I was no gratitude kwa mafenza ke chikadzi. So I was kind of kumafanza vakadzi varipi. But it was full of men. Kwakuzere mboro kwa. Vanatawazi vanga variko chichichi. But she did well, she did well. Ungozokwirwa na week now. Unoona sotanzi Delicious makazvinzwa kupi. Kwa musondotora na Sonia. Musondotora na Sonia. Sonia ndiye anobudisa zvikuru. Kana anyimwa mari allowance na week now. Anobudisa. Sonia ndiye akandodza. Mukuona zvakaitika Sonia akanditumidzira message. Madam Boss vasati vatombopinda muAmerica. Zvikanzi Queen. Tyra ari kuenda na week now kuAmerica ndakadaya. Izvi haizi. Pene mumwe munhu amva anitumidzira kuInstagram. Zvikanzi Queen maonero kuti Tyra ari kuAmerica. Week now ari kuAmerica. The same week. When Madam Boss vakutinyepera page rake zvikanzi tasangana muDubai. Unoti tamawasitagere Tyra. Hai unongosvirisa zvakanaka. Hapana kana munhu anombokuti kutadza kana kuti chigambi nderako but unosvirisa. Sambva wazviita ngokanaka too much pakazara vanhu ndakanyara ina asikana ina. Ndakanyara saka uya uzoona ndozvandinomva ndaona kuti upenyuka. Felicitas ari right akakapiwa chirwere. Hakwirisa. Ndiana ndakwira une chirwere. Samusutona tiri kuti ndakazobvunzwa kumuposta picture rake pa profile ndashuzha. Munomuziya aimbova manager wangu endera ndikumanyana. Ndiye ndiri kumanyana. Saka Felicitas usaone zvako moyo. Akasvirisa Madam Boss utomuona ari kwaari kwekwakusvirisa igambirira. Madam Boss akasasvirisa Brenda risimuki. Akasvirisa mupostanga. Soda kutotivhairira zvedu kuti amalevels. Imhande yemumba. Kusvika kuti maneighbor pandogara. Sikupenda uziri kumusoro kwasaka unozonzwa varungu vakucomplain. Ande mukati mbonyasonoita gwati. Ungoita kagwa ke 3 minutes. Ndinogara. Ande mukati. Let's go. Unoenda kusiya magirasi gaba. Ande mukati. Uzi varungu havatano complain akasanzwa mukadzi wanhinga ari kuita noise. Mazuva anchadi zvedhirama ande mukati simbonyasoita besa redu zvedu zvakanaka. So, we were talking about Madam Boss. Unoziya akatadza pakuposta week now. Ini ndatongomhanya ngotaura ngoti you know what? Tyra adadisa blah blah blah. But paakaposta week now. Madhira akamva afa. So what do we say? Munhu kana wahura usaburitse vanhu vako.
Yeah, ende kune drama kumba kwacho hanzi ngona ari kurwirwa iwo manager. Hai Cherry, I see Charity wandakaposta papost pake ndichiita nhingi kuna mai vake. You know, she's a beautiful follower. She has been following me for years. So wakandifollower for years. Sometimes ndombona kusurprise and ndinokomenda pawo pako. The same with this couple. Ndakanganwa zita ravo, but it's a couple, young couple, mukomana murume nemukadzi vakaroorana, I think just months ago. Or is it months ago or years ago? I don't know. But I went to their wall and I said, congratulations. So kind of follow and then my comment section, you know. So I have to, like, you know, just give you showers of everything. So now listen, let me just say this one thing. Vanhu vakaunda vari kuora handi muri kuona, but kana uri munhu une brand rekuti une murume Tyra, usaburitsa vana weekend ko kuzoburitsa papicture wakampa magaro. Haufa kumpa magaro murume wemunhu, mukadzi wemunhu, kumpa akadi kuuya paside ende maziso enyu aitoradzika mabva kunosvirana, wabva kunosvirwa 25 seconds. Aiwa ndikungobvunza, what kind of self is that? Ekuti munhu unopa murume wemunhu magaro. Handi self unenge wakamira kuside uko. Iye ari kuti self Tyra kamba muti magaro. Magaro echikorekore iwaya ubvu ndozvaakamboita pana anonzi anoyu wandakaburisira pono yake paFacebook pangu HKD. Hamuna kumuona achitambisira HKD. Chichati chokure chakangopuza meno zvaari so madambosa. Unongopa vanhu magaro asi unokwitira rumbo yambo kumanyowa. Ungomirawo pasaiti. Ndakatoshamisika ipo paya ndakati you know, the matter is anoda kuzwa tatambonyarara kaposta chimhanyisa zati kumhanyisa tatambonyarara, but udzika yamai udzika Tyra. Exactly. Ya kumba kwacho kuri kunesa ngona akuda kaumaneja ndakadzoka ndimbaitaura kuti dai kudzota kadhipotwa makati ini yadzoka kuzochengeta mhuri akadhipotwa yakamuramba Jimmy. Munhu anga ajaira kuchengetwa nemukadzi kana pendi remukati chairo unotengerwa nemukadzi ungaisimudze Gemini. Apa hauna kana mborombe unohasirane kumashure kwacho fesi yako hainenge hainyaso kunzwa waita mukadzi ngono haiti mukadzi akanaka we. Saka it's been so difficult kumba kuya ndokunzwa zvangu nyaya dzacho, but ikunzwa vanhu munozoda kundiomesera. Nzanzi makazvinzwana neQueen, ndakazvinzwana naSonia. Sonia ndiye akandodza ndise wifi panapa so that ndisazvirire data rangu ndiri panze. Saka ndiri panze kana ndiri panze Queen mambondipedza zvese munenzi you must always see vanhu zvavanenge vachiita, you know. Picture riya wazite picture rekuti vanhu vasangana muDubai ende zvakamba zvaita Madam Boss vakanyepa kuti tasangana muDubai. Ma friends aGinimbi vanotoziva kuti Ginimbi ndiye akakwidza ona kuti Ginimbi. Ma friends Weekend vanotoziva kuti Weekend ndiye akakwidza Madam Boss ndege, you know. Saka pavakaona ndaposta vakamubvunza kuti Queen vapiwa naSonia, hapana mumwe munhu avaudza vapiwa naSonia. Vanhu vanenge vachiziva